Makadi muri Zimbabwe tinokutambira pachirongwa chenyu every Saturday na 6 o'clock. Nhasi swezva muri kuona timbori panze panapa. So the whole week we've been very busy to try kumbo update nekumbo dzifambira dzimwe nyaya dzacho. Saka nhasi tirumbokupai vlog. Techimbokuratidzai zvakaita vanogara kana kuti magariro kana kuti nzvimbo inoitwa iyo Soweto, but not mudzimbaka. Tombokuratidzai kwavanoti kuMikhukhu yemuSoweto kuti yakaita sei, kuti mvura dzavo vanodziona kupi, zvitoro zvavo mukati mematoilets makaita sei, mukati medzimba dzavo dzakaita sei, ko zvimwe zvizvarwa zvemuZimbabwe zviri imomo, zvinogara imomo. Uye zvakare nhasi tine vaenzi vatiri kufamba navo, tine varungu vedu vakatishanyirawo kubva paAmerica apo, katichimbotiratidzaiwo nzvimbo, saka tanga tichifamba futi tichiratidza nzvimbo. Tina vamwe sisi vari muvhidhiyo vachange vachimbopota vachiexplaina nechirungu zvese kuti apa panonzwai sezvo ari mugari wenzvimbo iyoyo. But panext week apa tiri kudzoka futi nenyaya dzedu dzeacross the border. Nhasi chimboonai kuti zvimwe zvizvarwa zvinogara sei. Tinge tichifamba chikuexplainera tichikuratidzai nzvimbo iyoyi zora nhasi. Saka watch until the end. It's a very short video. Mechimboona kwekupesera kwevideo tichamboisa futi streets town meJoburg mumboona kuti makamira sei, mechikombewo nedzimwe nzvimbo. Zita Dumisani Mlambo Mafanise. Let's go. Mafanise Dumarts films one channel inoita mufare Dumarts kupisa. Alright, nhasi regai tikuratidza apa tapinda muSoweto andira. Vanoziva Joburg, Soweto, apa panonzi Paragwanati. Pani hospital hombe. If it's not the biggest hospital in Africa, I'm not sure. Saka mangona ni mpongoro iyo regai ndinatsa kuiunza padhuze muone. It's a nice one, a tourist attraction. Ameno ndo chirungu chacho ere. Mazino akakura. So pamusoro apo panoitwa zvekuita bungee jumping, kuti unoti jamba wakabatwa netambo nanditi izvozvo. Saka matiri kupinda musettlement, matiri kupinda ndimo munonzi mutswaledi imomo, ndo matiri kuda kuratidzai. Right, tapinda. So sezvandambotaura kuti tine vanhu vatinavo, tine vaenzi vatinavo vakabva kuUSA vari kumboda kuonawo nzvimbo. Saka idzi Mikhukhu idzi dzakabva 1993 I think, yeah, since 1993. Yeah, ndo vanhu vatataura kuti tichange tinavo ivava. Uyu anonzi Mana, uyu anonzi Hope. Saka pa tikuratidzwa manje ati mukuona tambo dzemagetsi vanoita dzekuba kubva kuma-main pole vofambisawo dzakatofamba kunge anonzi zinyoka-nyoka, ndo anomukudziona dzesedzi itambo dzemagetsi dzavangocrossa. So it's not safe, especially kukanaya. At least dzinofambira pamusoro. Kutoni masettlement muSoweto imomo kumwe kunonzi kune side rakunana Orlando kuti dzine dzichitofambira pasi. Mvura suwa, mvura yakasviba inenge ichingooneka pese pese. Matoilets wanawo but ndiye makomba, chazonatsa kuratidzai matoilets. We have the water reservoir on the other side, so it's partly the water from the water reservoir, and then it's drinkable, it's clean, they purify for us, and also we have Joburg water, so they come and monitor. But as for the taps, we have to buy them ourselves. But with this one, it was Joburg water giving it to people. And then this one, people were buying themselves because some of them they were broken. So it has 6 pipes. This one it has 5, which means they've removed that one, connecting to the other side. Somebody connected the pipe maybe somewhere, but normally most of the stations they have 6 pipes. So the 6 people can fetch water at the same time. Not clean. It's our drainages. We don't have drainages around here. So whenever you're done bathing, doing laundry, dishes, we pour it on the street. It goes down the lake.
Down the lane we do have a river that connects, and then they form a dam on the other side of the towers. So it gets flooded. On rainy days, sometimes you find a lot of water. And then on the river, which is whenever you cross the bridge there, sometimes it gets flooded if we have a lot of rains. So it goes with the streets. Some of the streets they're clean, some of them they're dirty. It goes with the people who are staying on that street. How clean are they or how dirty they are. So if you're clean, you can see with the in front of your yard how clean it is and how dirty it is. So we also have people who love to make money by selling stuff. So others they open up mini spas shops, tech shops in order for them to make money to support their families. It's gonna bite you. Yeah, This one. that one That can one be is dangerous. This one is dangerous. So you told me to go catch a chicken now. With this one, you're gonna scream. You see, it's running away. It feels like there's something coming. threat. Go, Brian. Go, Brian. Go, Brian. You won't be able to catch the chicken. We told you. I tried to balance it for you. You weren't able to catch the chicken. You know. You've got no meat, you're leaving me to go. He left the meat go. What are we gonna eat for dinner? Oh. We can't catch the chicken. I don't know how you catch them. Dumarts. Kupisa. So we're gonna walk going that way so that you can see the increase of the population due to too many people coming. So they keep on just coming and staying. The biggest challenge that we have, if they can improve the infrastructure for us, I feel like we can have less population. But for them not building more social houses is making people to just crowd the place because there's no formal way of new stuff. But if they can build the houses, I feel like they can minimize these shakes. But if they're not building, the more the people are gonna come. We have an open space, we call that shake. An open space that we find inside in any yard, we build a house. Wanaweze pa Dumarts. Cheza na inebe ukama unakwepa no pa Dumarts. Ewenewe nenitiriama hati na chigumbu kanganwa na mochimbozwa ona moye mumwe wako. Tika tide, totiga Dumarts. Tika tide, totibo Dumarts. Kutijo, kutinga kubaraita na pano pa Dumarts. Kutijo, kutinga kubaraita na pano pa Dumarts. Datenda hangu, datemba hangu. Subscribe. I've seen. So imagine uri kugara nemwana kunhu kwakadai so chimusiya chitamba and so forth, but situation sometimes munongoziva kuti situation yelife ndo inokusvitsa pakadaro. Mafruit and veg atori bo ndozvanga zviri kuexplainerwa muvheta so apa tasvika kumagrounds, kuno kumagrounds kwavanotambira mabhora and so forth, but still hakuzi healthy because ndo kunodhambirwa marara ese anounzwa apa anomuona kuti kwakasviba sei. This is dirt apa pasi pemapylons emagetsi zvekuti munomaziva madzina aya kuti kukanaya kukatota magetsi acho anenge amira sei. Saka kutoriwo neground rinotambirwa mabhuza inorata ingo padhuze nemadzina aya mamupongoro aya.
was this buff guy like this, and then he was doing the bungee jumping. I just heard him say, "Ooh, mama!" I was like, "Oh," which means it's not a good thing to do. So for me, I'd rather take the lift and go up and look at the view, and then take the lift. Yeah, that's the only thing that I can do. I would to the kids, and then he made them to model for us around in the area. This is not that day. It didn't show up actually. Because we're supposed to have kids who model on his side. Why didn't you call it? If you want to see how big it is. He's staring at us. Chicken, You say to us that you're afraid of the chicken. Yeah, but not when they do a stare down. Guys saying you're afraid of them. But I was afraid of who? Remember the guys who were standing there? The patrol? Some of them were patrol, some of them were just like, I never was afraid of him. those ones that are trying to feed their families, that's what we call them. oh, I'm afraid. And they thought you were talking about that. Oh no, I have to go find him again. And tell Yeah, him. and they were like, don't be afraid. I wouldn't walk around now. I would take myself. Totone timu rine ma-DSTV baba mukati entertainment iri kutotsva muchaona zvakaita mukati medzimwe dzimba. The tower, because most of the women love tower. She just unlock the tower and then she that. And then that's not the first one, it has 100 grams. The second one has fold it like this and chop it into pieces. And then they do have flowers, the yellow flower. We also add the flowers on there and a little bit of peanuts, but the crunch one is very good. Morocco, we call it Morocco. Morocco. It's pumpkin leaves in English. Yes, This is a pumpkin. Yeah. Yes, pumpkin. yeah, so we love it around at home. And if you got the small pumpkin, we'll take it also and just chop it to make it more nicer. Is pumpkin? It's our regular. The Hey, charamba kubuda chirungu. Yeah. Papo taido waudza kuti ndo regular muri watodya zuva nezuva. Comment section zvinonzi kudii kuti ndo muri watodya zuva nezuva. Our regular what? Saka ma-toilets regai ndikuratidza zvaita ma-toilets. This is the other side Yeku Mikhukhu food. Kune misika ni main road. Magetsi edu aya muri kuona kuti ari kufamba sei mudengo. Iri dangerous that. Baba hatina patakasiya chero nemukoto. Right. Kana dzava chitime masikati vana vanobva kuchikoro vanotorwa nemabhazi nekudzoswa nemabhazi kubva kuchikoro. Ndo zvakanakirawo South Africa. Mahara ipapa transport iyo. It's government. Vanoti vanhu vanogara muMikhukhu asi vana vanoda dzidzo. Rega tivaendese nemabhazi for free. Ndo zvakanakirawo Joza kuno. Alright, ngasiyane nyaya dzacho.
mamwe marara futi marara avatarisi kurasa saka sangoto gets amuriona gets iro mahwanda. See how the kids were like, your kids never gave me my camera. I had almost used 45,000 on it. So Are we allowed to visit this? The guy I work out with at home, he's from Syria, and he came over here like 4 months ago. And then, so he came here 4 months ago, and then 2 months later he got what's his name? I don't know. But like, did I ask? Ngithi ngikuvulele mina ngiyakwazi ukuvula. Wena uyakwazi ukuvula? Ngiyakwazi. So let me show you mukati medzimwe dzimba. So this is house number 1. Baba mutori nemadzini ndati entertainment mavheti akatogarisika baba. Alright, let's go to house number 2. Baba mutori neleda ndati tarisa right. So zvinozoitika manje government ikaapprova dzimba zvezve inobva yakupai kwekugara ma-RDP houses. So akaita seaya ava vanhu ava vari kusaidi kunoku vakatopiwa dzimba dziri permanent dzekugara muisirwa magetsi zviripo kwamuri kuona kuna boki kwese kuma-red roof aya vanhu vakabviswa kumikhukhu onzwa this side. Government yeSouth Africa ndo zvairi kuita. So apapa tanga tadzoka zvedu kundooneka takuti aiwa takuenda zvazora nhasi tamboonaona. So kune rimwewo futi timu rinoita zveart kumutswa ledi ikoko rinenge richigadzira madzini ese amuri kuona aya. Anyway guys, thank you for watching Nandega, but musaende kure. Let me show you mamwe streets eJoburg kuti akamira sei kunaka kweJohannesburg. Muri kuona tadzoka zvedu town muJoburg town. Kune vanoziya tichapinda nemuRosebank topirira muRosebank. Tatenda musare zvakanaka. Zita Dumisani Mlambo Mafanise. Ngatisangane kuchirongwa chinoteera Saturday 6 pa across the border. Tete chikupai nyaya dzedu dzezuva nezuva. Mafanise pa Dumarts films pa one channel inoita mufare Dumarts kupisa nyaya dzinotimba moyo tinadzo pano, nyaya dzinofadza moyo tinadzo pano, kusoti madirama tinawo pano, mavlogs techikuonesa inyika tikatide totika Dumarts tikatide totipo Dumarts kuti jo kuti
wese pa Dumarts. Sheza na ineve ukama unakwe pano pa Dumarts. Ewe newe nelitiria mahati na chigungu kanganwa na mochimbozwa ona moye mumwe wako. Tika tide, totika Dumarts. Tika tide, totibo Dumarts. Kutijo kutinga kuvaraitana pano pa Dumarts. Kutijo